kumbira mudzidzisi tine chirwere chakapinda munyika checoronavirus yakaita seinfluenza yakakubatai 1918 muchibva mamutswa vazvanzi mwana amutsirwa basa saka chirwere ichi chiriko munyika zvino zvinochauraya vanhu vakawanda vakutosvika miriyoni pasi rese hongo zvino vatendi vanga vachikumbira kuti sezvo zvakanzi makereke vakatongoti vanhu ngavasaungana pamwe chete vaitire vari mudzimba zvino vatendi vanga vachikumbira kuti muvaitire vhidhiyo dvd kuti vaone vari kudzimba vachinzwa zvamunotaura muranda wamwari nekuti ndimi makatumwa pamazuva anokupedzisira kuti muzorodze vanotenda ndizvozvochaongo saka vanhu vese vakatarisira pamuri vari kuti mutumwa wamwari po mwazvo waafrica akava nesimba rekumisa hondo yepasi rose kwazvo zvino chirwere ichi chingatadza kumiswa here nemuranda wamwari po mwazvo waafrica handiti pamasaura takauraya jaindi hongo uye kumabuda zvaoko takabata mheni hongo tikaipotsera uko ikasuaamu ikauraya jenareta rakabva radzima hongo saka vanhu vari kuti muranda wamwari ndiye akatumwa pamazuva anokupedzisira tinokumbira kuti mutinamatire kuna mwari kuti zvipere chirwere ichi chekorona chipere muzita rajesu watuma st paulo mwazvo waafrica kuzorodza vanotenda chokwadi amen azviite amen azviite nezita rajesu amen aiwa tinotenda mwari ndozvo akafira amen vakafira kuti tiponeswe naye amen amen tinotengwa nerufu rwake amen tinotenda mwari nekuti jesu akakutumai pamazuva anokupedzisira kuti muzorodze vanotenda zvino isu tinotenda kwamuri muranda wamwari po mwazvo waafrica kuti ndimi makapiwa zimba rose makakunda jaindi nadenja vauya vari mutemberi akauya achiti ndauya ndini jesu asi mukamurova mukati ndakuziva ndiwani ndiwe satani zvino ndochikumbiro chatinacho muranda wamwari kuti chirwere ichi chipere chiparadzo ngachipere amen nezita rajesu amen aiwa tinotenda mwari uye vanhu vasatye nekuti imi muna hanzi ndine mimazuva ose kusvika paguma kwenyika amen tinotenda mwari uye munokwanisa here kukwanisa nekuti mukomana rapa ari kutora dvd vanozviona paindaneti muchivakwazisa kwazvo amen tinotenda mwari amen tingazviite amen tinotenda tinotenda mwari zvanaka tinotenda mudzidzisi nemashoko amatipa anotitsigira uye kuti tirambe tiri pakutenda zvakanaka mwana wamwari amen tinotenda mwari aita basa mudzidzisi